Damira pamberi bambu kadara bambu la mambo mtasi. Damira pamberi pedara mambo mtasi. Damira pamberi pedara mambo mtasi. Yesu chande chokwadi. Chitange chokwadi. Ndikanyimba chesone moto. Ndikanyimba ndishara. Mwara nimbatsira. Mwari dai. Sikisema kutsana. Mutanga ngezare nyumba. Ndime mshata. Damira padarira. Nditaure zvinonzwika. Damira padarira mambo mtasi. Ndini memshata takana tiri mukati memusha. Nana maini namba 2. Ni warora wangu wese tiri kuyananisa mhosva mukati memusha. Vakazobuda masoko asina kunaka atakataura mukati memusha. Ndiri kubvunza Murora ndikati Murora zvomungoswera nambuya mudoko mune saizi naye here? Zvomungati mukaona chiri muda kutaura nambuya mudoko mune saizi naye here? Hamuna saizi naye bo. Imi mitambo yenu yechipwirei. Ndikati anga pane zvaanga ari kutibvunza kuti idini here. Ndipo akazochitaura kuti wakanditaurira inini kuti mbuya wako une gona. Ira anaro mumba. Ndio kuti wana wake wadini warwara. Wo ndiye kuti wana wangu warwara shuwa ndiri kutambudzika ngenyaya yewana. Asi ndizvo akataura. Tibva tabvunzana mumba muna mai nini audaidza baba munini nana batataura tiri mukati tobvunzana namai nini wakaramba. Ndikati handizviziva ndinambozvitaura. Ndikati ini ndarwadziwa ngokuti nini urwere uroramba huripo huri mukati memba yangu. Baba anga akarara. Baba ndazochiti makuseni ndikati baba ndiyo masoko akataura. Nini ndakwenda kwani kwasapo. Kaza handi baba ati tingozondozwawo. Mana kubira kwa Sabhuku. Kwabva ndamutsanangurira. Sabhuku ndiyo nyaya mamiri yakaita. Sabhuku akati ndazvizwa kuti inini ndimudaidze kuti dini tienzanise panapa ndaona yakarema nyaya yacho. Sebva kuti mune imwe nyaya irimo futi mumusha menyu futi. Iyo yacho yezviro zvakambobviswa zvichisara saka zvandiremera ndaakuti chamboenda kudzimba. Abva andobira kudzimba kuya. Abva asvika wakaenda makuseni. Masikati zuva rakudoka kudai ndizoona wauya netsamba. Ndakapa itsamba iyi ndaipa mama. Yarema. Iyo ngopedza zvese ndikati alright. Pauchitaurira wana wanini wakorori apa. Vese nana vainini vatautaura ndiyo masoko ataurwa. Vanduti vatange nyararidza. Alright, mbuya. Akutaura ndiani? Murora. Uripi? Ngazumuke. Gari pachema. Damira pamberi pedara mambo mtasi. Damira pamberi pedara mambo mtasi. Yesu chande chokwadi. Yesu anchataura ndezvechokwadi. Ndiyesone moto. Ndikanyepa ndichayesone moto. Mwari mbatsirawo. Mwari chandibatsirawo. Tsanangura. Ini noti zvakaitika ndandiri kuwasheni. Zita ndi Melody Makati. Melody. Noti zvakaitika tatiri kuwasheni. Ndina mai nini wangu na maiyo mdoko onini na maiyo mdoko ndatiri kuwasheni nawo. Maiyo uya akwenda. Ndoba ndati maiyo mira ipo. Maiyo ovamira. Zvikazi ndi maiyo ndati maiyo ndasvika baba wano arudini arupopota anga rupopotei. Zvikazi baba wano anga rupopota point hapa ndaona isinoshataba. Ati kwazonini mimi wanhu mautanga zvekwenda kumwe muprofiti madi mamboenda kuna mai mapingo. Vandati ndo zvataura zvikazi Zvikazi sipa mbaba pakaoma. Vandati ngei? Zvikazi pano waroi wangu watatu. Vandati pano waroi watatu. Waroi wacho ndianani? Zvikazi wandakambokutaurirai mazita aya kumashure. Vandati alright. Vandatoparadzana paipa na mai oya. Iye mai anga ari kocheka uswa indiri kogeza zangu washeni zangu. Mai nina angatoripo vatoenda kumba. Aenda kumba akavenda kwaruda vaswera na maiyo. Bata maiyo mai nini mai kuri makamurambidza nyaya yekubhuya nani na mai munya asi anga rubhuya naye. Munombomubvunza kuti mamurubhuya nyaya yekuti mai oya manheru pandakadzikisa mari yewane matest. Mai avatondibvunza kuti mai nini ndazwa murudzi mamurubhuya na mai munyaradzi.
murume nyakazvizwa unoti iye wawiriraniba. Ini vandata inini angotaura nyaya yepoint yani yababa anoti point yababa anondaona isinodini isinoshataba. Zvikazi ndimaiyo wo right saka mangwana chadaidzana sei sefamily Makuseni. Ndikati eoni ini vatatoenda kumba mangwana Makuseni takarara ndakaona mwana asvika. Ndikazi mai nini murudi wakumba ndigogo. Ndikati ewo mandadzika vatasvika paya vanhu vatadaidzwa ngoripo. Zvikazi mai Munyaradzi uyai mai Munyaradzi vauya mai Munyaradzi vati inini handini ndakati waroi pana papana waroi watatuba mai nini ndiye kuti inini ndakafamba pana pandikabata waroi wangu watatu. Ndikati imimi mai Munyama kuti inini ndini ndarutaura daro azvinetsiba ngatichidaidze family yese iripo noti pana patakashota tikataura nyaya yacho zvinozoziko wamwe makadi kuwadaidzora mangwani zvikazinoitwa manheru vamwe vese bvawadaidzwa manheru aya mai Munyama yapo akauya vanhu iye vatangomboramba vati ndakwendogeza vanhu vaya vati ngatimirire enda kogeza iye vapedza kogeza vatoenda mumba make vatovhara door maiyo ndiye akachienda vikazi imi muramba makagara kunoku uye ipi kune wamwe zvikazi kodini ndiye mai Munyaya kuti angotojamuka pepa zvikazi uyai kunyaya yenyu nyaya yenyu amusuiziwa here zvikazi nyaya yei mai Munyaya vachitouya pai zvikazi chitaura inyaya mainini ini vandataura ndikati maiyo inini mai Munyama Makuseni anditi inini ndindirutaura kuti pana papane waroyo wangu watatu inini hazvinetsiba mai Munyama waroyo wakavari pana pakanditaura kuti ndimudhara tezvara wangu naamwene wangu ndo akanditaurira nagogo maiyo watezvara ndo akanditaura kuti pana pane waroi wangu pane waroi watatu. Vakwaya vatangonditaura nyaya kwabooster zvikazi panapa baba tezvara ngwazi akauraya munhu akamisa pasi pemuavha ndiye maiyo uyewe zvikazi akamisa pasi pemuavha pandati ndo paakamisa zvikazi ndo paakamisa pasi pemuavha ini ndakuchitsanangurira vanhu mumba ndikati ndo zvakataura maiyo mai Munya akataura kuti maiyo uyu ane gona ndorutadza kuti tetenometa aroorwa ini vandamupindura ndikati imimi kana maiyo zviri zvaari kuita negrosari anotengerwa nitetenometa haona kuti ari kunyangadza here amunyangadzirei mwana anomutengera grosari madrezi zvese anomutengera maiyo saka uri unyangadzei zvikazi tetenometa pese paarungofona kuti ndirubreedha ndiramba ndingobreedha ndiye ari kukonzeresa gona rake ndo rakatsikirira mwana kuti adini aramba ari kubreedha. Baba uya kwai maiyo uyu gona handi akaenda korombera kwazi gona riri rababa wacho kwazi akatorera baba wacho airapa kwazi aita zvekurapa zviye achiita zvekurapa daro kwazi saka anga negona aitoti rikasvika pane munhu akudofa rinobva ratodini bva ratoponesa munhu uya. Uri murora nambari? Ndiri murora nambari? Ndiri murora number 2. Number 2? Wemukadzi mukomana nambari? Murume wangu inamba 4. Okay. Nyakutaura wacho uripi? Ndimi wekutaura wacho? Aiwa, simukaiti. Simukaiti. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Iso chando chikwadi. Ndichata chikwadi. Mbahera sone mosha. Ndikajepa nchara swange. Mwari mbatsiro. Mwari mbatsiro. Pamusoro idari bhu. Ndakamirire nyaya ndirikomera. Zita. Nezwi Abigail story. Ndafara maningi ngokuti anhu ese ari panapa ndiana baba vangu, anhu ese ari panapa ndiana mai vangu. Ndabvira kufara chaizvo. Nyaya iri kutaurwa panapa ndoda kuti mubvunze murorai kuti pane zuva here randasvike paumba pake. Ndoda kuti mutange mamubvunza. Taurwa kuti pakataurira mwana zvamakataura mungoiziva here kana kuti iriri nyaya handizivi. Hamuizivi? Handizivi. Asi mwana wayo munombotaura naye? Mwana iye auye pamumba pangu ndakarara. Auye pamumba pangu ndakarara. Kubva auya mumwe musi ndakatora rangu. Auya akati mai vaendepi? Ndikati mai vako vaende kuhospitari vati kwa BP yangu yakakwira. Zvikazi akwani kwandafamba. Ndikabata mai vakabvise nhumbi yangu yekutanga.
nhumbi yangu ine ndina ini ndakazwisarike chiro cha mbuya wako. Mbuya wangu une gona raanaro. Baba akatore bhurukwa rangu sezani wake uyu. Mbuya wake na mbuya mkuru na mbuya mdoko. Saka nasuno wakupinduka wakuti ndiri ndatauka. Ndazwa mutu anenya kuti musha menyu mamwe nemapostori ayo makadaidza ari kugadzirisa zvanga achigadzirisa musha umu. Anga achigadzirisei mapostori? Inini yaenda ndisipo pandakatosvika wairipo. Anga ari kugadzirisa zviro zviri kutonetsa. Zve ndisandi kubvunza mbuya zvii zviri kunetsa musha imomo. Chii chiri kunetsa musha imomo? Sakwai mune zviro zvirimwo, mune zvidhoma zvirimwo. Zvani? Hapeno kuti ngezvani. Zvidhoma kwaike zvababa, zvaizi ngezvababa. Akaunza mapostori ndiani? Ndibaba. Imi munopinda chechi ipi? Ini ndikopinde kwaMugodi. Nenda kwaMugodi. Kuti kati izvozvi makadai mo matozwa pasera kuzvidhoma zvezvani? Handisiziya be. Tatika kuti nyaya yenyu ipereka iyi haitoperika kana musuziva kuti zvidhoma ngezvani. Endai paseri pekombe apo matotaurwa zvidhoma ngezvani zviriyo here kana zviriyo mo manda kuti mupa zvobva zvatotorwa. Izvozvo ngaizvitoitwe. Because kaizwa izvo pamutemo chaiwo chaiwo pane chinonzi Witchcraft Act. Anizvo Witchcraft Act inoti chii? Inoti hakuna izvozvo izvo zvese zvamutaura. Hakuna muroi. Ende ukaenda kukoti kwaMajesty ukasvika waiti arondipuma kuti ndiri muroi. Hapana ba act inochaja munhu yeye. Chinhu ichocho chiri customary, chiri traditional. Isu tichitoziva kuti varoi variyo zvecho vanouya. Handiti? Saka magadziriso tisinoita sei futi? Tisinomaziva. Handiti? Saka musanyeperana kuti hakuna. Izvo zviri chii? Zviriko. Handiti? Saka the only solution kupota paseri pemotikari apo. Mosvika paseri pemotikari abatwa. Mwamakwira kumba. Gona rovha ranotsvagwa pariri. Tukomana tobva twatsvagwa paturi. Tobva twabatwa. Kobva kwazingirirwa ningi. Kana ari mabhizinesi ari kubhuroka, obhuroka. Handizvo? Kana iri minda isaibvisi yooneka uzi haichaibvisi sei. Tukomana twaenda. Handizvo? Ndo solution. Because nyaya yenyu yemutaura haina matongero ba. Because iye sei. Uyu wakanditi ndiri muroi wakati ndiri ndegona kuti tizoti negona ndiani hatizivi. There is no way yatingaziva kuti anegona ndiani kana kuti asina ndiani. Kuti tizive kuti imi muromo wenyu kataurire kenyu ngekemakuhwa here kana kuti akazi hatizivi. Makazvitaurira kuti hazvisi. Muroora ari kutaurawo uri kubva ataurawo neconfidence yekuti ndiye maikuru musha. Hachazivi zvakamira sei. Saka chiripo kuda kudii? Kuda kuonesana. Tsvagai zvinhu zviri kunetsa pai? Mumusha. Muzvizive modii? Because zvamaakuita manje maakusiya the real problem yamuinayo. Ndiye akutosara. Maakunotanga tumaproblems zvisina basa. Maakunonongedzana zvisina basa. Handiti? Asi problem mukuiziya. Saka chigadzirisai problem. Kunongedzana hakuna kutanga nhasi. Chigadzirisai ichi. Gadzirisai problem. Kunongedzana kwese kunodii? Kungopera. Asi chandoda kutaurira manje. Kushata hakuiti tuzuri muroi. Hauiti muroi ngekushata hako. Ende hauiti muroi futi ngekuchembera. Munozwa? Kuchembera ieje yako yadini? Yakura. Hazvikuite muroi izvo. Kushata hako hakuiti futi chii? Muroi. Kunaka futi kufesi hazvikutadzisi kuita muroi. Ngekuti waroi wakawanda vanhu vamusingafungiri. Mukaona nyaya dzesatanism izvozvo izvo. Satanism iri kuitwa nevanhu vane zvinhu zvese. Muruzwa? Ukazwa mwana ari kumhanyira mai
saka ndati nhasi tobikei pazviri. Munhu unosvika mufiriji unokwanisa kusvika mumba 1 mine miriyo 6 yakasiyana iri kubikwa muimba chii 1 ari pano mom today I know pork I want roasted pork no stewed beef no go zipo umwe no today no salsa I want chips okay chips yeah what type of salad today potato salad I want potato salad today no coleslaw I know no uyarukwata asi umwe urubvunzwa nhasi tobikenyi ndokusiyana kwechi asi ikoko kurudyiwa hemu nechi ikoko wari kudya havari kuziva kuti zvakauya sei zvabvepi zviri kuunzwa ndiani pamwe pane twakomana tiri maokeimuyomo pamunovhara madhoo ekokeiko tiri kupinda tichitakura hemu nemasoseji tikuendesa kufiriji. Saka musachiwe zvisiri zvani chiri kuti munetsane apo kuti une gona une chi kalevel kelife kasiyana mbijana. Pane uri kuenda kutakishop every day nomwe usi kuenda ndo zviri kupai kuengana kwamuri kuita. Endai paseri apo mozwa kuti charwadzisa musoro chii mogadzisa zvinhu zvomira zvakati zvakanaka. Handizvere ndinorwadza kuti mbuya eji yawo ndinorwadziwa sekuru yawo eji yawo ndiwo wana chipangamazano wemhuri. Saka mukatanga kuti mbuya ane gona sekuru nechikomana saka muchaendepi for help? Muchaendepi for help? Hakuna. Handizvo pamwe kacho kana tichitaurawo futika miromo ingaite sei munozwa vasikana pamwe pacho miromo ngaite sei azi muromo onzi chizvya rurimi ichi inyoka. Matauri emamurichiita apa muchiti muroro akati bhurugwa rangu rakatwa ndizvo rakadai kana nhumbi yangu yekutanga yakaenda ndiye yechitatu yakaenda ndiye iyo zvechitatu akutotora ropa chichi what guys upenyu haudi chii haudi izvo. Kana waita nhumbu yako itatarirewo namata kuna Mwari kuti Mwari nhumbu yangu ite sei izvare mwana obva wanyarara. Wakuru wekare waiti kana wane nhumbu ita sei idya ndowenzou iya chii kuti uite sei ugadzire nzira nekusimbisa mwana nekudini. Handiti wangosikambozi wari kutaura nyaya yekuti nhumbu yako unaona ichabviswa ndinhingi ende kare nhumbu dzadzisingabvi pavhiredzi kuita mazuva ano waitoziva kuti kana nhumbu yabata yadini yabata chasara chii mwana. Asi mazuva ano ngekuti unongonobuda chipfundi kubva musi yazi yabata mwedzi watanga uzanda kuenda kusvika 9 months munhu unobuda chipfundi every day kwadhokta every week kwabwe why handizwa mushe uyo kwakanyenze kuskani mwana wangu anogara zvakanaka ko isu takazvarwa sei wana mai wari murimi wasingambozivi kuti mwana unotariswa twakagara sei. Iwo wenyu mazuva ano wana watanga kuuya wasina kugara zvakanaka munimi mamboita zvakadini kuti mwana asazogare zmushe. Wakomana unopinda mudumbu wanopinda badzi woenda kogara kwarugara wosangana nezai rake ikoko zoita zai ndio rinogadzikana kuti ndagara. Handizvo pandiri apa ndinowana here chikafu kubva kumbembrenu. Handizvo pandichiwana chikafu mwana wangu wakutodini wakutokura achikura achidzika mbichana kusvikira nguva yekubuda yadini yakwana. Ko imi pekufungira kuti mwana ari mudumbu pane uri kumuchena every day achi nhasi taisa kunorth mangwana taisa kusouth mangwana taisa uku muri kuzvionepi? Musazvitadzise kugara zvakanaka nezvinhu zviri very simple. Handizvo teererai chemberedzo chiendai pasera endai pasera right next case
Manamo. Disgusting.